Mangwanani akanaka vedare tinokugamuchirai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim, Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Rekei tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadii mukomana Ashi, please ndinokumbirawo kuti munge muchindivikawo muhapwa menyu. Inini ndinewo nyaya yangu iyo yandiri kuda kuti munge muchizondiposterawo kana maiverenga. Mukoma, inini ndakapinda mujoni. Pandakapinda mujoni mainge muri mugore ra2014. Saka panguva yacho iyoyo tainge tichiita zvekuenda pamarobots. Taiti kana taenda pamarobots paya taibva tatanga kunomaketa basa. Zvadaro takabva tatorwa neumwe murume uyo ainge achiti iye ane guest out yake iyo yaainge abva mukuvaka, saka ainge achida vashandi vanyowani. Murume uyu paakatiudza kuti ainge achida vashandi vanyowani, takabva tapinda mumotikari yake murume iyeye ndokubva taenda kuya mukomana Ashi. Takati taenda kumba kwemurume uya ndokubva taona kuti tainge tatopinzwa muestate umo maainge achirakidza kuti ndimo maainge achigara. Muestate imomo matakanopinzwa nemurume uyu maisabvumirwa kubuda panze kana kufamba panze zvapo zvaisatenderwa, saka nguva zhinji tainge tichingogara mumba chete. Iye aingoti munotanga basa mangwana, asi kana mangwana acho asvika maizoona kuti hakuna kana basa raizombomuka. After 4 days ndakabva ndatanga kuita problem yekunzwa kurwadziwa mudumbu mangu. Mudumbu mangu maiti kana murwadza maisarwadza zviya zvekuda kuenda kutoilet, but maingorwadza muchingocheka cheka chete, sekunge munhu anenge achindicheka nereza mudumbu. Ndaiti kana ndikatanga kunzwa mudumbu imomo ndaibva ndazotanga kunzwa kuti ndinenge ndava kupindwa nechando. Aiti akandiona ndava kurwara kudaro ndisingakwanisi kana kusimuka apo pandinenge ndakagara kana kurara, aibva aenda obva anondigadzirira rimwe drink, obva auya nedrink riya obva andipa kuti ndinge ndichinwa drink iroro. Pedzisiro ainge ava kutondipa madrugs chaiwo. After a month, mukoma, inini ndainge ndatovawo a drug addict. Apa kumusha ndainge ndakatosiyana nemurume wangu. Mukomana Ashi isusu tainge tichingogara muestate imomo, asi zvaizoitika ndezvekuti mwedzi wega wega waiti kana wava kumaperiod, murume uya aikutora mushure mekunge akupa madrugs anenge akawandisa, obva akutora obva anopinda newe mune imwe room. Pamba apa zvapainge pakaita painge pakamira sekudai: pamba ipapo paiva neupstairs, then paiva nedownstairs, then paiva nemamwe marooms ainge ari pasi pedownstairs. Marooms awa ainge ari maviri, imwe yainge yakaita zihall so, ende mukati mezihall imomo mainge muine zitv zihombe, makaita kunge mutheater room muya munoonekerwa mamovies nevanhu. Murumu umu paiti kana pauya vamwe varume vanenge vachirakidza kuti they are very rich, vaibva vaenda kudownstairs ikoko, ende vaiti kana vari kudownstairs ikoko ameno mamwe mamovies avainge vachiona kudownstairs ikoko. Asi chaiwanzo kuti netsa ndechekuti varume ava vaiti kana vachiona mamovies avo vanenge vachiona mamovies aya ekudharadhara, aya eblack and white anenge asina kana sound, ameno kuti why. Dzimweni dzenguva varume ava vaizotitora kuti tinge tichivafadza, asi mushure mekunge vaona mamovies avo iwawo. Then kwaiva nekamwe karumu ikako ndo kataipota tichivharirwa mukati mako kana kuri kunzi nguva yako yekuti unge uchienda kumaperiods inenge yasvika. Murume iyeye aikutora obva anokukira mukati mukarumu ikako. Murume uya zvaaizoita ndezvekuti aikupa
pad rekupfeka, like makuseni anokupa pad rekupfeka the day raanofind out kuti wava kumaperiods. Then mangwana makuseni obva auya, obva avhura, obva akupa rimwe pad nyowani, obva atora riya pad raunenge wakapfeka rinenge rasviba. Hameno kuti mapads awa aizoenda nawo kupi. Ndakaita 7 months mukomanashi ndisina kana kumbogara ndataura nevana vangu kumusha. Takazongonzi umwe musi tainge takatorara ndokubva tatongomutswa, tikabva tatonzi pfekai izvezvi, ende takaita zvekutomutswa zviya zvainge zviine rafu mukati. Tamutswa kudaro takabva tapinzwa mune imwe benzi yainge yakatotimirira panze peimba yake. Tainge tiri 12 vakadzi, vamwe vainge vari maSouth African, but maSouth African ainge angori 2, then nevamwe vekuLesotho. Vazhinji vacho tainge tiri vekuZimbabwe. Mukoma takati tapinzwa mumota muya, asi handikanganwi benzi iyoyo yainge iri yeblack, yainge yakaita kombi so, but yaisava nemanumber plates. Apa tainge takasungwa kumeso nezvimwe zvijira zveblack patakazopinda mukombi imomo. Saka kombi iyi mukomanashi yaiti kana ikafamba taibva tanzwa kuti kombi iyoyo inenge yamira, ende kana yamira kudaro waitonzwa kuti vanenge vachidhonza umwe munhu, vachiburutsa umwe munhu, vaitiburutsa 1 by 1 munzvimbo dzakasiyana siyana. Takafamba kwenguva refu tingorimo mukombi imomo mukoma. Apa kombi iyi yainge iine matinted glasses. Inene mukomanashi ndakazongosiyiwa muJoburg. Apa hapana kana kwandainge ndichiziva muJoburg imomo. Ndakangoti ndichingosiyiwa muJoburg pandakatanga kungotenderera ndokubva ndangosanganikwa neni nemapurisa. Mapurisa akabva andibvunza mushure mekuona kuti ndainge ndiri wekuZimbabwe. Mapurisa aya akabva atondisunga same time. Apa ndainge ndajaira kutora madrugs. Ndakatambura mukomanashi, ndakatambura ndiri mujeri. Apa ndichinzwa kunge painge paine munhu ainge achicheka matumbu angu nerazor blade, asi wekuti ndinge ndichiudza painge pasina. Ndaiti kana ndikadya chikafu chiya chinopiwa vanhu kujeri ndobva ndatanga kurutsa ropa, asi ndakazorikavha ndokubva ndazodipotewa back kumusha. Hapana kana akandibatsira kurikavha mukomanashi pandainge ndiri mujeri imomo. Ndaiti paya pandinenge ndava kunzwa kuti muviri wangu wava kuda madrugs mukoma, ndaizotoita zvekutorara pafloor paya panenge pachitonhora, because body yangu pane zvayainge ichingonzwa, so pain yacho yainge yakanyanyisa. Saka ndaizokurura hembe dzangu ndobva ndarara nedumbu ndakatarisa pasi, kuitira kuti chando chiya chepafloor chinge chichipinda mudumbu mangu, because mudumbu umu ndainzwa kuti muri kutsva. Apa ndichinzwa like ndiri kuchekwa matumbu neumwe munhu, asi ndaizoti kana ndarara pafloor kudaro ndisina kupfeka, ndarara nedumbu ndakatarisa pasi, kachando kaya kaizoita sekunge kanopodza marwadzo awo andainge ndichinzwa mudumbu mangu. Mukomanashi ndakazorikavha zvangu, asi mukoma ndakazoti ndadzokera kumusha ndainge ndisina kana chii zvako. Ndakati ndasvika kumusha, murume wangu paakanzwa kuti ndainge ndatambura, iye akabva auya kumusha ndokubva andiudza kuti ainge achiri kundida, ndokubva ndazodzokerana naye murume wangu. Mukomanashi, zvose izvi zvakaitika hakuna kana wandakamboudza. Imi ndimi wekutotanga kutoudza nyaya iyi. Umwe wevasikana watainge tiinaye, iye mukunotaura naye akangondiudza kuti iye ainge achidzidza paStellenbosch University kuCape Town ikoko, asi akati ainge akasangana nemurume uyu mune rimwe bhawa. From there ndo paakabva angotanga kungoita zvemadrugs, but ainge asingatonzwisisi kuti akazoita addicted sei kumadrugs
but iye mukutsanangura kwake akangoti paainge achingosangana nemurume uyu mune rimwe club iro raainge achifarira kuenda, ndo paakangoona kuti ainge ava kutofarira zvemadrugs. Ende mushure mekunge atanga kuita izvozvo zvemadrugs akabva aona kuti ainge ava kusakwanisa kutenga madrugs acho because of the way yaainge ava kumatora nayo. Ainge achishandisa mari yakawandisa, but still aiti kana apedza mari yose yaanenge ainayo musi iwoyo aibva atanga zvekare kuzvitengesa muviri wake kuti ange achikwanisa kutenga madrugs, kusvika murume uya ava kumuti iwewe unondipa mapads aunenge washandisa each and every month, then ininiwo ndichange ndichikutengerawo madrugs aunoda. Ndiye wega musikana wandakakwanisa kutaura naye. Vamwe vacho vainge vava too much addicted zvekuti vaisatomboziva kuti vaiva kupi. Umwe wacho wekuLesotho ndiye aingogara achingochema mwana wake uyo waaiti ainge akasiya kumwe uko kwaainge achiti kunonzi kusosha nguve, ndokubva azodanana neumwe murume. Asi iye anoti nemurume uyu vakasangana paFacebook. Mushure mekunge vadanana, munhu uya akabva amuudza kuti iye ainge ari kuCape Town. Vakabva varonga zvekuti vaifanira kuti vange vachizosangana, but iye ndiye aifanira kuti ange achizofambira murume uyu waainge adanana naye paFacebook. Saka akabva atumidzirwa mari yekuti ange achikwira bhazi ange achienda kuCape Town, but iye dzimwe nguva mukunotsanangura ainge achingoti the last thing chandinorangarira ndechekuti ndakangokwira bhazi paBosman, from there on hapana kana chaainge achirangarira kuti muimba imomo matainge tiri ainge akazosvika sei. Ende mukomana uya wacho waainge achidanana naye paFacebook haana kuzoziva kuti ivo zvii zvakazoitika kwaari. Inini mukoma ndakazodzoka kumusha nanhasi ndigere nemurume wangu, asi mwoyo wangu unorwadza. Kana ndikangofunga nyaya yangu iyi ndinobva ndashaya kuti ndoudza ani, ende ndinozvibvunza kuti murume iyeye ainge achiisepi maused pads edu. Secret iyi nhai mukomanashi inotaurika here kumurume wangu? Nhai mukomanashi. Hey, vedare ndo message yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Ende confession iyi pandakaiposta kuFacebook yakabva yakonzeresa kuti vamwe vahanzvadzi vedu vange vachiuyawo neconfession yavo yakada kuti fananei neconfession iyi yavainge vaverenga. Kana kuri kunzi makambosanganawo nesituation yakadai, please uyaiwo kuinbox kwangu mobva mandiudzawo nyaya yenyu, toona kuti vedare vanokwanisa kukubatsirai here. Nyaya yedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi mukoma muri sei? Chitupa changu vigai please. Murume wangu anovhura account iyi, so please do not reply, just post for me. Mucomment section ndirimo, yangu secret inondishungurudza. Ndinoda macousins kuti ange achindibatsirawo. Nyaya yangu yakamira yakadai. Ndine 22 years old. Ndakauya kuno kunyika yevatorwa. Pandakauya muno munyika yevatorwa nainge muri muna 2018, ndainge ndichiuya kuna sekuru nemudzimai wavo. Ndichisvika ndisina kana 3 months, basa rasekuru vangu iro ravainge vachiita rekudhiraivha matrucks rakabva rapera. Saka ivo sekuru pavakaona kuti basa ravo rainge rapera, sekuru vakabva vati ivo vainge vava kuenda kuZimbabwe for good. Inini ndakabva ndati kana handikwanise kuti ndinge ndichidzokera kuZimbabwe nekuti ndiri kuda kumboshanda, please nditsvakireiwo basa. Ndakabva ndariwana. Vakati vasiya vanditsvakira basa riya, ndakabva ndaenda hangu kubasa kuya, but after 4 months unfortunately basa riya rakabva rapera. Ndakabva ndatanga kugara mustreet. Ndakagara mustreet for 2 days. Asi ndigere mustreet kudaro ndakabva ndanhongwa nevamwe sisi vaya vakati vandinhonga vakabva vati handei kubasa. Ndikati kupi? Vakabva vati handei chete. Takasvika mune imwe town inonzi Randburg pane imwe night club. Munhu uya ainge andinhonga mustreet akabva abhadhara mari yake.
mari yake yaakabhadhara yainge iri yemarental bookings panight club. Ipapo takabva tapinda mune imwe room. Tapinda muroom muya akabva andipa zvekupfeka, zvimwe zviya zvinopfekwa nevasikana vanoita zvekutengesa muviri yavo. Akabva atondipa newig, akabva ati murume akakuti hande kana kuti murume akakupa saini unofanira kuti unge uchuya naye mumarooms wobva waita short time. Kana aita short time newe, ziva kuti short time inoita 100 rands, full house inoita 450 rands, blow job inoita 250. In fact, anything murume chaanenge achida kuti unge uchimuitira ainge achifanira kubhadhara. Yes, zvairwadza, ndakatadza kuzvitambira kusvika ndaona kuti ndainge ndisisina kana option, ndikabva ndatanga kuita hangu. Ndainge ndiri mudiki plus mazamu angu ainge achiri akamira, saka ndaishanda zvekuti chero mamwe mahure ainge achitondinyeya nekundivenga. I could make about 1,800 rands per day kana ndisina kunyatsokushanda. I started kutumirawo kumba kupfeka zvakanaka and stuff, but mukomanashi ndaigara ndichingochema ndichinamata kuti Mwari, why do I deserve all of this? Sometimes mene inenge ichitori padenda but uchitoona kuti hapana zvekuita. Sometimes munhu aikwanisa kutoti ari pamusoro pangu ndainge ndichitochema apo paanenge achiita bonde neni, asi ndainge ndisina zvekuita. I never liked it. Handina kubvira ndaita proud of myself no matter how much I was making. Now problem ndeye kuti I am married. Murume wangu mukuru kuchurch kwedu kwatinonamata, anonamata neniwo ndinonamata, ndinofarira kunamata, tinotsanya tose. He loves me as well. Asi murume wangu handina kana kumbogara ndamuudza chokwadi. Murume wangu haatombozivi kuti inini ndiri munhu wekutoti ndakatombopinda mubhawa ndichitokechesa. Zvose izvi murume wangu haazvizivi. Murume wangu ndinomuda zvisingaiti. I don't want to lose him because of something like that. Ndodii nhaye hama dzadiwa, ndonyarara here kana kuti ndotaura? Please, I need your advice. Asi zvino izvi zvinogara zvichingondishungurudza. Kana mukaposta mukoma, inini ndichange ndichizotevererawo mucomment section. Vedare ndo message yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Hei, zvakangooma hazvo vedu we. Kana kuri kunzi munenge muinewo confession yenyu yamunenge muinayo, do not hesitate kuti munge muchindicontacta, because paunotumidzirawo secret yako inobva yatobatsirawo umwe munhu anenge aine confession yake, like zvakaita vahanzvadzi vedu avo vakati vainge vaenda pamarobots vachida kuenda kunomaketa ndokubva vazoketinepewa neumwe murume akabva atanga kuvatorera mapads avo. Saka confession iyoyo yakakonzeresa kuti vamwe vahanzvadzi vedu vange vachiuya vachitaurawo secret yavo yavakachengetedza mumwoyo mavo. Please ngativapewo advice. Hanzi ndoudza here murume wangu kuti ndakamboitawo zvekukechesa pandainge ndiri kuJoni. Please ngatibatsiranei navo mucomment section. Vedare ndo mamessages andanga ndakakubatirai. Ngatisanganei zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera.